Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Please musazopawo vanhu mafone numbers angu. Nyaya yangu mukoma nashi yakamira sekudai so: kunogogwa tigere kumaplots. Pane pamwe paplot apo pakabva kurobhewa zvamanje manje. Saka inini ndine suspect nekuda kweizvo zvakazoitika. Mushure mekunge paplot ipapo parobhewa, then ndikabva ndazoreceive message kubva kune umwe mukadzi uyowo ane murume wake anoshandawo paplot ipapo. Saka it seems as if mukadzi uyo akatumidzira message iyoyo kwandiri by mistake. Handizivi kuti akazvifambisa sei. Saka mukadzi wacho uyu akangotumidzira message achiti saka taita mari, vatora mari. Then message iyoyo yakabva yazokasika kudhilitiwa ndisati ndakwanisa kana kuiscreenshot, ndobva yatonzi message deleted, but message iyoyo ndakatoiverenga ndikatoiona. So zvakaitika mukoma nashi ndezvekuti paprize ipapo pakabva mukurobhewa, ende kana nesu takatoshaya kutoziva kutoti ko vanhu vacho vazviziva sei kuti vanhu ivavo vanga vaine mari yavainge vapiwa nemurungu wavo, because kana nesu tainge tisingatozivi kutoti vanhu vepo vane mari dzavo dzemabhonasi idzo dzavapiwa nemurungu wavo, because murungu wacho iyeye taingonzwawo nerunyerukupe kuti akatengesa plot. Saka vainge vaine mari iyo yavainge vabva mukupiwa mari dzemabhonasi. Dzimwe vakaisirwa mukadhi, then dzimwe dzacho idzo ndo dzavakabva vazopiwa cash. Saka hanzi mbavha idzi dzakafamba door by door, then dzichipindira vanhu, dzichitonongedzera vanhu pfuti. Then uyo ainenge aine mari mukadhi uchitonzi izvezvi ita ma-e-wallet. Hanzi vanhu vakaitiswa ma-e-wallets ekuwanda, uye zvekare hanzi umwe wacho ndiye wavakabva vazotora ndokubva vazoenda naye mutown, vakabva vazoita kuti ange achizowithdrawa mari. Then vamwe vakatorerwa cash uye zvekare nedzimwe mari dzainge dziri mukadhi. Saka message iyoyo yakaita kuti ndinge ndichiva very suspicious. Iye murume wacho zvake munhu wekuti kana wakamutarisa anototyisa, because ainge ambori malaicha, uye zvekare tainzwa kuti hanzi aimboita basa rekutransporta fodya dziya kuna Limpopo uko. Saka kana wakamutarisa munhu wekuti anotooneka kutoti iyi imbavha, imhondi. Saka ndingori ne strong suspect, but ndikushaya kuziva kuti ndoita sei. Ndoudzawo murume wangu here kana kuti ndongoramba ndakanyarara, because like zvaizvezvi kana evidence yacho handisisina, because message yakabva yadeletiwa very fast, ende mukadzi wacho haana kana kumbogara akazombondimhoresa kana kuita sei, akabva atongonyarara. Kushaya kuziva kuti iye mukadzi wacho anofungidzira kuti message iyoyo handina kuiona here. Zviri safe ndezvipi? Ndoudza murume wangu here kana kuti kutoramba ndakanyarara ndo zvinotoita kuti ndinge ndichiva safe, kana kuti ndomboenda hangu kumusha, because ndinotya kuti vanhu ava kana vakazozviziva kuti maybe inini ndinosuspekta kuti ndivo vakazvikonzeresa, ndinokwanisa kuzourayiswa navo vanhu ava. Saka ndiyo nyaya yangu iyi yandinayo, ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai: ndiri murume ane makore 48 years ekuberekwa. Ndinogarawo kunoku kuSouth Africa. So mukoma, ndakambodanana neumwe mukadzi. Saka mukadzi uyu ndakati ndadanana naye, iyewo unfortunately ainge asina kundizivisa kuti ane murume wake. Zvadaro mukoma, mukuzonodanana naye one day ndakazotokaruka ndava kutosvikirwa pamba. Ndakasvikirwa pamba nevamwe varume ava vainge vaine kamwe kakosa, ndokubva vazoti vainge vachida kutaura neni. Ndakabva ndatobuda panze paya. Pasina kana nguva ndakabva ndatonzwa vanhu vava kutoti
iwewe ndiweka uri kudanana nemukadzi wangu, saka unofanira kuti unge uchisarudza zvaunoda, kuti ndosiya ndakukuvadza here, kana kuti tongokukidnepa tokuuraya tonokurasa musango, kana kuti wongoita zvinoitawo kuti unge uchingondiripa. Saka ndakabva ndati nhai varume, hongu ndinoziva kuti ndakakanganisa, but munhu uyu ainge akandinyepera kuti iye haana murume, saka ndiri kutoshamisika izvozvizvi muchitoti munhu uyu ane murume. But mukomana wacho ndakabva ndati ndainge ndichikumbira kuti tinge tichiita emeeting mukadzi wacho aripo, but ivo manje vakabva vazoramba kuti mukadzi uyu vange but iye akabva azoramba kuti mukadzi wacho ange achizovapo paground. So mukoma ndakabva ndazoripiswa navo varume ava, saka handizivi kuti zvinoita here kuti ndinge ndichivasungisa varume ava, because nayewo mukadzi wacho chakazondikwadza ndechekuti ndakati ndapedza kuripiswa paya vakangonditorerawo kamari kashoma ikako ako kandainge ndiinako. Mushure mekunge vanditorera kamari ikako, ndakabva ndazosara paya ndichiti munhu uyu ndiri kufanira kuti ndinge ndichipedzerana naye paWhatsApp. Zvadaro mukomana wacho ndakabva ndakoniwa kuti ndinge ndichipedzerana naye paWhatsApp, because iye ainge atondibloka zvekare nekumacalls ainge akandibloka, ndokubva ndatadza kutaurirana naye. Saka ndiyo nyaya iyo iripo mukomana wacho. Handizivi kuti pakadai so ndingaitawo sei, because zvinondirwadza. Vanhu ava vakandishungurudza kwenguva refu vachingoti vari kuda mari, vari kuda mari, kuti handina kurohwa zveti here mukadzi uyu, kuti sandizvo zvaanoita here zvekuti iye anodanana nevanhu, then mushure mekunge wadanana naye kana akaona kuti une mari, then obva azouya nevanhu ivavo, obva avarakidza kuti munhu wangu anogara apa, then munhu obva atotanga kutokuudza kutoti iye ndiye murume wemukadzi uyu wauri kudanana naye. Kune vakambosanganawo nazvo here zvinhu izvi? Zvakaitika kuno kwandigere kuno kuPretoria. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine dambudziko ranguwo, ndine makore 2 nemuroora wangu pamba, saka kana pari pamagariro edu zvimwe zvose tinoda kutenda kuna Mwari, but hapapedzi wiki asina kumbomuka. Anongoti kana amuka paya anenge akatomudhura, asingamutsi vanhu vakuru kuti mamuka sei. Kana tikazama kuti tinge tichimutsiura, patinomutsiura mangwana acho iye haabudi mumba, anogara arimo nenzara yake. Kubva apo paainge achiri nepamuviri, paainge aine nhumbu, taizotoita zvekutopinda mumba kuri kumuona tichida kuona kuti kochii, then iye aibva ati ndiri kurwara, but hapana waanenge amboudza. Chero murume wacho ainge asingamboudzwi. Iye taizoti kana tamubvunza paya aingotiwo ndangoona arere. Kumubvunza haatauri zvinonzwisisika, nekumutsiura futi kuti usafarira kuona mamuvi evaroi. Anofarira kuona mamuvi evaroi, but waizongowana aisa mamuvi aya evaroi kana ukabuda. Izvezvizvi atova nemwana. Mwana uyu anochema kupera enzwe usiku, zvokutondorova dhoo tichinoka chete achiti haasi kumunzwa mwana. Apa anenge avete zvake naye. Zvekare mwana anomboramwa mukaka achingochema. Izvezvizvi mwana uyu wandiri kutaura nezvake ava kunwa zamu rimwe chete. Rimwe iye anoti rine chironda pashungu. Ndakabva ndazotarisa zveshuwa ndikabva ndachiona chironda chiya, but chinondinetsa ndechekuti mwana ane mwedzi haarumuri zamu. Ndakabva ndatotanga kuvidza porridge ndichimupa nekuti anenge achichema zhara. Then ndakabva ndazorota. Pandakarota ipapo ndakarota carpet mukitchen. Carpet iyi yainge yadirwa mvura. Ndikabva ndati ko ndianiko adai, zvikabva zvazonzi nemwana ainge aripo, muroora ndiye aita mistake. Ndakabva ndapinda mumba, muroora achibva ati sorry, but akati ati sorry kudaro ndokubva adira zvekare imwe mvura
hei, ndakabva ndazomurova mbama 2 kumeso. Saka iye ndakati ndamurova kudaro, akabva akumura dhuku achiramba kuroora achibuda. Ndikabva ndazomutevera, ndakati ndamutevera kudaro muroora uyu ndobva ndazomuwana. Ndakamuwana ari bhizi achitamba neburwa, uye zvekare ainge achitamba nengwena. Ngwena iyi yainge iri mumvura mugomba rainge ritori seri kwemba. Ndakabva ndadzokera mumba ndichida kudana mhomzi vangu, but ndakabva ndazowana amai vangu ivo vasisiri amai vangu, vainge vachinja, vainge vava amai vemuroora. Ndikabva ndati zvakanakai, uyai munge muchiona. Zvino takazoti tasvika, ivo vakazoti vachionawo mwana wavo, vakabva vati ndozvaanoita uyu, kubva ari mudiki ainge achitamba nezvinhu izvezvi. Asi kwenyu vana havadaro here? Kwedu vanodaro vana. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Naimiko zvazvakangoma hazvo vedwe, hanzi hei pakaipa, hanzi muroora ndozvaanoita izvi. Saka kune avo vanoziva zvinorevei kana kuri kunzi mwana mucheche, mwana uyu ari kunzi antonge ane 1 month, kana mwana achiramwa mukaka, zvine zvazvinoreva here nezviri kuitwa naamai, kuti hanzi vanongofarira mamuvhi euroi, uye zvekare hanzi vanomboita mamwe mazimudhu zvekuti vanongozvivharira mumba. Hapanawo mwana ane period yekuti anomboramba kuyamwa mukaka. Kana muchizivawo kuti zvinorevei kana mwana achiramwa mukaka, please you can tell us in the comment section. Kokuzorota muroora achitamba nemupurwa uye zvekare nengwena, then amai vobva vati ndo zvaakangokura achingoita izvozvi, kasi kwenyu vana havadaro here? Strange things indeed they do happen in this world. Kune avo vanenge vachida kuvabatsira, please uyai kuinbox kwangu, then tobva taona kuti vangabatsirikana sei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai, hanzi kiki makadi zvenyu mukoma. Regedzai nditange ndamboseka zvangu. I'm sure kuti vedare renyu muri yeZimbabwe yose ichafa nekuseka, but ndo zvandiri kutoita izvi mukoma. Ndiri pakosi, ndakaenda kune vamwe madzibaba, saka ndakati ndaenda kuna madzibaba vaya, ndikabva ndavabudira pachena, ndikabva ndati madzibaba, chokwadi chiripo ndechekuti inini ndakamitiswa noumwe murume, but dambudziko riripo nderekuti murume uyu iye mudzimai, but dambudziko riripo nderekuti murume uyu iye ane mudzimai wake. Zvino handizivi kuti hamunawo here mimwe minamato yamunokwanisa kuti munge muchindipa, so that at least ndinge ndichingoiswa hangu pabarika, because zvaizvezvi ndazongosvika pakuzviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichingoitwa hangu amainini, nekuti ndazoneta nawo mujolo. But hei mukomanashi, ndakabva ndanzi namadzibaba ava kwemwedzi wose ndo zvandiri kufanira kuti ndinge ndichiita izvi. Ndiri kurara ndakapfeka bhokisa rake mumusoro. Hanzi kupfeka kwandiri kuita bhokisa iroro pose paanenge asipo kumba, saka ndirotoita zvekutomaka. Kana kuri kunzi akauya kumba kwangu maybe for 2 days, then ndinobva ndati -2 days ndobva ndachizotangidza zvekare kana adzokera kumba kuna amai guru. Saka ndakanzi ndikufanira kuti ndinge ndichiita 31 days. Ndinoti paya kana dzava kuma9 ndinobva ndatoburuka pamubhedha paya, ndobva ndatopfugama, ndobva ndatanga kunamata. Ndapedza kunamata kudaro ndinobva ndayeresa bhokisa rake riya, then kana ndapedza kuriyeresa ndobva ndazoripfeka mumusoro. Apa ndichiita zvose izvi ndiri kuzviita bhokisa iri risina kuwachiwa mukomanashi. Iyewo anongoti kana ari kwangu, kana akada kuripfeka ndobva ndati aiwa kamusaripfeka nekuti handina kuriwacha, ndichazoriwacha. Saka ndo zvandiri kuita izvi. Ndakanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizviita kuitira kuti iye ange achizonditora semudzimai wake wechinumber 2. I know kuti vazhinji muchaseka zvenyu, but sandini ndega ndiri kunyiswa nawo mujolo, takawanda, but ini hangu idzi ndo sarudzo dzangu dzandaita. I am just praying guys, please pray for me, because izvi zviriko futi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, hanzi please pray for me, nekuda kwekuti izvi zviriko futi. Ndafunga hangu kuti ndinge ndichiitwa amainini kwekuzorara munhu akapfeka bhokisa akomana. Hapanzi bhokisa racho ndofanira kuti ndinge ndichiripfeka rakasviba kudaro. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi hey mukoma Nashe nawo masabhuku deals avo, but ini ndinoona sekunge ndakatonyutswa ini. Zvakaitika mukoma Nashe ndezvekudai, so ndine imwe stand iyo yandakatengeserwa, but ndakasangana neimwe sabhuku deal iri ndakasangana naro paFacebook, then ndokubva ndatanga kutaura navo. Ivo vanhu vacho vainge vachiti ndo vanomiririra sabhuku, then ndokubva tawirirana paya pamadeals acho. Mushure mekunge tawirirana pamadeals ndokubva ndazopiwa payment plan, but nyaya iripo mukoma Nashe ndeyekuti pano apa pacho pandakatengeserwa paground pacho ndakabva ndazosvika ndikabva ndaona kuti ko ingawani zvapatori nemisha, ndikabva ndazotaura ndikati ko ini ndainge ndisingatombotarisiri kuti stand iyi yamuri kunditengesera pamba pacho patori padongo. Saka ndakabva ndanzi kana ndisingadi stand yacho zvandinofanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizomirira kusvika ivo sabhuku vawana umwe munhu wekuti vanotengesera musha uyu. Saka mukoma musha uyu ndakautenga ne$3,800 US. Ndikabva ndatya kuti ndinokwanisa kuzonyura, then ndikabva ndazongoti it is fine. Saka takabva tazoputsa dzimwe dzimba idzo dzainge dziripo, pakabva pangosara pari paground hepano apo pandakazotanga kuda kuvaka. Saka ndakabva ndazotumidzira vamwe tsano vangu avo vandainge ndichida kuti vafanoso kuti rovera zvitina, because ivo vanogona futi macement blocks aya. Saka ndaike ndisingadi kuvaka nemafarm brings, then ivo tsano ndo vakabva vazondifonera, because vaiti makuseni ndo pavaimuka vachienda vobva vatanga kushanda. Tainge takavatsvakira pamwe pekuti vanenge vachifanoso kugara. Saka umwe musi vakabva vazoti pavakaendapo vakabva vanzwa voice remwana uyo ainge achichema achiita sekunge ainge ari kumakuva. Zuva rekutanga havana kutiudza, vakangofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vatadza kunzwa. Vakazoti vochaisa, hanzi ndo pavakabva vazoona kamwana kainge kachitamba kari pamusoro peguva, then ndo pavakabva vazoenda kuya kamwana kaya kakabva kazongonyangarika. Vakabva vazotiudza kuti awa ndo mashura avainge vasangana nawo. So ndo nyaya iyo iripo mukoma Nashe. Hatichaziviwo kuti toita sei. Sabhuku ava vari kuti isusu tikofanira kuti tinge tichivamirira, kana kuri kunzi stand iyi hatichaidi. Zvino ndinotya kuti kana tikagara tavaita hand over back stand iyi tinobva tavharwa. Ivo tsano vanototi vakatoona kamwana kainge kakatogara pamusoro peguva. Saka zvichitaurwa izvo zvinonzi hanzi musha uyu, hanzi mumusha umu mainge muine ngozi, nekuti mune umwe muroora uyo akapondwa mumusha imomo, akaurawa nemurume wake apo paainge aine pamuviri. Saka izvi takazotozviudzwa mushure mekunge tazotanga kuita maresearch. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices.